Hello guys, hi guys. Muri say guys, how are you guys? Muri say guys, muri say. Shiri kudidi guys, shiri say. Right. Itai muchidana vamwe guys, itai muchitega vamwe. Masquera say koma daddies, masquera say guys, masquera say. Jiri say. Kelvin Jova, how are you? Tarisai Muvevi, Jiri say. Beth Tabi, how are you, sister? Jiri say. Ninet Muria Poshia Marau Murisei Vaskana Knowledge Gwatizo Lucy Kotokwa Owetu Moyo Tambutanya Bova Shiri say Diana Messi Edmond what do you say Actress Trish Cheryl Nyazamba, Abigail Nube, Anna Marau, Mboko Morosa. Right, thank you, Rufaro page, thank you, Sisi. Netai Makuvira, should say, Hilda Chingono, should say, Magellas Jessica, Magellas Lijo, Febi Mandova, Princess, Francesca, Avenue Masitayaka, Asimarika. As I'm going to go to Masitayaka, Homa. Lorraine Muchema, should say, Blessing my Lord, Gladys Nyamante, Joyce Makuyana, Wazana Inglovu, Gamchira Isali, Annabel Maswanda, Kurise, Blessing Gubise, Urise Ako Faith Alfonso, Yokai Makuvaro, Chipo Luis, she say, Blessing Demberere, Joyce Sariren, Alfred Takawira, say my day Mavindi Priska Chitembwe Cooking Diaries wow unobikere shamwari Cooking Diaries do you cook umboya pana pakapimare ne kubika Anna Marie Lois how are you fana yanga hey vamwe munoziva kutengesa wakanaka so Anna Mary ndatanga ndamona nhasi ku inbox kwangu ku WhatsApp kwangu tichitaura Anna Mary vamwe vanhu vakuru vedwe Linda Nyametse, Abigail Tafuma, Naomi Jaisi, Mavis Madea, My Bifu Fumuda, My Bifu Muda, Rumbidza Isabina, Grace Moyo, she say engineer to Kazikali, she say get through the graduacy, Grace, Veronica, Messi, Esther Siwawa Mafuta. My children, my anamori say, Priska Mapranga. Yes, I do, SIS MELLY. Okay. No way oka na yaskana toku mtombo kusema pria mota ora tutenge ingredients happy. Muita life kati muchibika tichiona wash na hiyo askana mama marecipe techida kudzidza wash askana. Johnny Kariwo brother, how are you Trudy? Amos Patience Mushipe Rejoice Chiko Gurure Viki VK King, how are you Junior Bukosi, how are you Wazanai Munga Enjinyandoro anzi mauya nguva imangwana kubasa ndauya izvozvo ifavai ndauya izvozvo ekubasa saka tiri kugarisa ndika chibva makukurumidza kutega umwe tisvike 550 tobva tatanga tengo zva 5 tobva tatanga hai mamoyo paichapisa nyaya vanhu vachatanga kuuya but ndasina ndida kuti ndikati 1 hour 30 minutes Alice Ndlovu mureza zviri sei naida kuti 1 hour 30 minutes chaidzo ndendapedza animaona because nyaya dzakadai dzinochemedza vanhu vakawanda idzi nyaya dzakadai dzakafanana inyaya dziri sensitive idzi guys nyaya dzakadai nyaya dziri sensitive idzi sterek my Nigel Esnati Muradzi zviri sei Glenda Gosha how are you Simelani Siwela answer tosvika 215 3 minutes tiri kuda tisvike 500 beni 550 anyway
tiata 550 vatatanga ndujuzile masina Hilda Nyakabau, how are you? Na Hilda mabosi masina yepana nana Pamela Duva Lizilia Charlotte Chiremba Ronika Taitia Patricia Mugano Glenda koshinda kumurisa udara Glenda Melody Moyo Gotera Johnny murisese state shumi comment section bomira comment section ungazvigona zve comment section iwe ungazvigona Serena Harunzirwa Charlie GKs Nometa Ngwenya ansoda Mukwasha Mboko topesera neMukwasha Mboko nokuti anoti clear time tichapesera nayo kanimbo wava ivo vachonga chifona ti vari kuti kudi vatombonifonera but ndandiri busy ndakwanisa kupika muchidedza vamwe veMukwasha Mboko avari piko vafona manje Mukwasha Mboko tito vavo vatonga chiti kudi thank you tete chaivo murise hello chama ndandiri sorry ndandiri busy wena pawafona ndandiri ndofunga kuti phone yangu yanga iri pa engaged ndaswera masara sei kwai kudiko neMukwasha wenyumboko asaramba kutaura kana paWhatsApp hanzi hatisi kutaura nekuti ndozotaura zvakawanda zvirizvo kana mutumira mafotos hai ngatitanza ataura pawo kuti mwana hazi wako iwe munhu iwewe nemafananiro avakatoita iwaya naini vakafekeka mazvomaya ndatuseka apa ndatoona mapicture manitumira ndikati ko murume uyu unozvamisa sei akuti ndazogara pasina tsano warawara zvaizvezvo kuti ningini pati tinofanira tanga tataura pajekerere tozotaura zvimwe zvesezvo ngauye zvepajekerere tisange tafamba nenyaya dzakaroda kuti amugoti gara ari kunhingikirisei saka handimambakati tikufanana 8 handakatofanana 8 izvozvi atori online izvozvi ndikutomona mira ndimbotirai kumufonera toni mirai toni murume wenyu aripi aripo ndasara nzadzi yamurisei mirai ndione zvinobata here foni uri palaini mirai toni indiri tete zvenyu haasi kudaira kuzoudza nzvadzi yenyu nezuro kuti kuzoudza nzvadzi yenyu nezuro kuti bhebhi inini hanambokukanya bhebhi kuda kutosofta munhu kwanzi ndiri kutumira mari yebhasi kuti uye kuno kuSouth Africa bhebhi kwanzi chini kwaineya nzvadzi yenyu saka uri kundipa rini mari yemwana zvikanzi mari yemwana yekuita sei ndinotumira mari yebhasi kuti iwe uye kuno kuti mameseji ndakati mameseji ada kuchengetiwa ada kupa mukadzi uya anoda kuchengetiwa zvakaoma kwai nditokutumira mari yebhasi kuti iwe uye kuno ende zvakaoma asikana akutoda kutodzokerana nemukadzi nezvatovepo kokupfeka sheti yenyu naimi kusanyara apa akuzviona kuti SIS-MELLY pastage yamapata majeka akuzviona kuti apa mhepo manje ende apachena because hatitakamudza kuti unyepera gavhumenti unoshanda mugavhumenti yeusiri uchivhara vanhu fanika kamwe kacho so kamwe kaizvitike kuVID kaika nhamba dzacho tinadzo nemapicture ake futika ende ikako futi karida kuzopiswa futi mumboni mugozotipa nhamba timbokafamba mbijana kekuVID kacho ndotokupa nhamba dzacho iye azviti kuVID achiti zviti anofamba nenavhare black chichi ndotsotsi rimwe chete neyeyuyu anda kupiswa muzombondipa hachisi kubata fo adaira haana data iringoti connecting haana data iringoti connecting adazofonerwa live kaindiro zvinosenda message anga adavira zvino yanga yangoti connecting mufonere titori palive izvo zvimufonere okay the right one number nezuro 073
It was 083. Oh, iyi ndeipa ningi, iyi ndeipa live iyo, ndeipa paningiri muri right. Iyi ndeipa pa WhatsApp. Ima calls yaiti chiko. Okay. 083 509 509 3047. 3047. Mirai ndifone direction, Mirai. Okay. Hello, Moro. Ndiri right, uri sei? Ko wainditukirei nai Mukwasha? Hello? Wainditukirei? Wainditukirei nai Mukwasha? Saka uda unoita munhu anonyepa. Wakandituka ati ndinowaitaura nai pa WhatsApp apa uchituka uchinditi kwanzi uchituka so munongoreva here kuti inini ndinobva munoine madzenzi andisingazivi rutanga ngopindura zvandoda mboti chero ndabva yandaoneka asina ndina kumboyanishira zita remunhu kana kuti kudika iwe wakatanga ngomhanya ngoti mwana wenyu zvikazodai mai venyu hamuti waifunga kuti kutaura nani mai venyu vakazodla munhu chichi ndakauya zvakanaka iwa taura chokwadi ndakauya zvakanaka turu mukadzi wako chaiye ndikatoti muudze kuti hanzizvo naanti ndoda kutaura naye ndakauya zvakanaka iwe ukazondibhukata ndikuzivi ndikati ndinokwa matsika ukati kwa matsika kupa ndikuzivi ndezvenyuzvo ukataka kundituka ndakauya zvakanaka asi naiwe Mukwasha mwana wandatumirwa imwana wanzvadzi yangu ukafanana newe kudaro naiwe unoti haushuri naiwe mwana wandatumirwa nemwana wanzvadzi yangu akafanana newe kudaro unoti haushuri unoti haushuri nemwana wandaona wandatumirwa nemwana wanzvadzi yangu izvozvozvo manje dhoka unozoona patotanga kutozongokaudzana zvinhu zvisina basa ka chekutanga ka munongotanga kuti manditumira mapiksi aiwazve handina kutumira mapiksi ndiri kutokubvunza iwe kuti mapiksi andatumirwa nemwana wehanzvadzi yangu mwana wakafanana newe kudaro unoti haushuri uchiramba mwana akadaro ino saka handikuzivi mapikcha ako handina ini mapikcha ako indwaika ndikutauririka ishu inenge iripoka mwana iwe ina ndomuzive ini asanombomona so ikandisei kuti akafanana inisandamuona iwe choona mapikcha iwo autozvioni kuti uri ndiwe chaiye duplicate piki ka munhu anogona kanaudze 11 dzepanext door but anyway hazvina kuipa wakasiyako mwana wehanzvadzi yangu nemwana wakamupa makomborero mwana makomborero hazvina kana basa ufunge mwana makomborero anobva kuna Mwari asi problem iripo kandikuti munondishanisira hasha that's why inini ndichizoita ngezi ini handina kana chedza ndotomboita nokuti ndikutoseka ipapa ndokuitira hasha dzei naiwe ndokuitira hasha dzei hatina kumboonana ini ndinogara iwo wakauya kuSouth Africa kuno kuzuruka ini ndine 20 years ndiri muno handiti hatina kumboonana saka handisati ndakuona asi nyaya dzako ndinodziziva inini you don't judge kuti munhu akadai kamusati mamuona makagoeresai my story since ini ndakati unoziva kuti Mukwasha ndakatozijaja nezuro mushure mekunge wandituka kusera zuro pai ndipo ndakatozijaja because pandakauya kwauri ndaida kunzwawo kasaidondi story rako ini sevatete handiti ini sevatete basa rako ndire kunzwa both sides handiti asi ndakauya kwauri ukatanga nekundibhomba ndokatoti Mboko muine side ramunenge makarerekera ka muri kuti hazvina kusiyana nekutengesa kakoko pamasowe kuti muri kuuya kwandiri muine ansa kudhara isezve kuti mundibvunze kuti hano Mukwasha muzukuru wangu chii chakaitika ndiudze muzukuru mira wakadaro muzukuru wati mira wakadaro vazukuru mira wakadaro muzukuru mira wakadaro muzukuru vatete vari kutaura navava vatete vakautaura navava kandi vatete vechirungu ufunge vechidiki handitika ndinoshanda munomu inini ndave nemakonda kudza ndiri munomu I'm a social worker here in SA handiti kuCape Town kunoku handitika ndakauya kwauri ndakatishandisa profession yangu kuya kwauri zvakanaka enguli yebasa ndikauya kwauri ndikakuti nai ndokumbira kutaura newe napauri muudze kuti andibate panamba iyi handi pandakazotaura newe ukati ndime handikati semunhuwo zvakutamba nemuzukuru wake ndikati ndiniwo kwamatsika handiona ukati handikuzivi munotopenga
wakutaka totora zvotuka kuri vanhu vakadla vanhu newe wakadla munhu waunoziva ndianiwe like now you talk ukandirika mune zvakanaka ka inini makambonzwa here side of my story ndichikuudzai kuti inini the reason why ndisuda kuenoona mwana nawe yakati 1 2 3 4 5 ndosaka ndakanga ndauyazve ndosaka ndakanga ndauya kakusira nezuro kwauri kuti nzoiside drop of the story wakataka kunditukaka kutarisa mamessages acho ese ataka ndakakutukai tinokwanisa kuona here kuti chii chakazoitika kuti izosvike pakutaura mameseji aripo pameseji because ndakatoma atori pafoni yangu yekubasa ndogona kutotarisa izvozvi ndikatokudza dzokera pamameseji alright fine regai ndikupedza zvandikushandi I will come back to you ndakuenda kumba ndopedza na7 ndatopedza zvangu so ndoda kunzwawo kwauri kuti chakaitika nemusikana exactly ndanaka manje but pakauya vanhu vanenge vachida kutanga vari kundichichidzira kandopandozotaura zvandoda manje iwo haufanira vanotonga kutyisidzira iwo ndionongoda kutyisidzira vanhu handitunoona ofuchi vanhu vacho vanoda kutyisidzira ka vanoda kutyisidzira vanhu vanongoda kutyisidzira vacho havavhunduke ende havakwati zvekumhanya handingakwatiswe newe wakabva pazimbabwe zuro kamuno musouth africa nai kana muchidaro muri tete manje munokwanisa kuti vaka ini nazuze zvisingaiti nditokuvaka ndotouya kuzovaka musha ndikuda kutovaka musha asi ndoda kungotanga ndahwa chokwadi kuti zviri kufamba sei ende ndoda kuzoti tapedzai kuvaka iyi kai tobva tazopinda mune dzimwe pending issues nokuti iwe kuti ukama hwako hunakewozve handitika neivhina ndatsano vako avo unoziva kuti uneiwo zvikweretiwo handi unobhadhira ukazvikwereti zvadatsano zvikwereti zvipi maybe munogona ndimuchinyepera koko zvikwereti zvipi handinazvo ini ko mari yelicense nai baba bheni pane munhu akambondipa mari yelicense renini kana kuti mari yemalicenses ndini mwati ndindaitobudisa inini kucvr handina kana sendi remunhu randakatora muri kunyeperwa that's why tiri kuti inini ka pandinoita ofu inini autavel even ndega ndouya ikoko ndega tonyatsogara pasi ina handiti hangu kana munozati chii mukwasha inzwa mukwasha inini ndege ndokutengera tiketi rendege chaiko ndiri inini ndinokutengera tiketi iwe uye ugare pasi asi paunouya kunoku aron unenge aripo urambe nyaya yekuti hauna kupiwa mari naaron iwewe kuti unoita zvemalicense nesheti ndatindokutengera tiketi rendege inini wouya kundodedza aron uzoramba pamberi paaron yokuti aron hanakupa mari kuti umutorere license sekuti waiziva kwavid nesheti yecheki yawakanga wakatopfeka zuro iya kusora zuro yaaron anyway handikwanisi kutaura ndoya nayo ndakatopfika iyoyo ndoya ndichauya nayo munhu kana iri sheti yemunhu ndopanozotaura kuti ndisizi chakachakara aiwa hapana kuipa saka muri kutora nyaya kamuine anza dzenyu kudhara ina ndaanza ndatinini tanga wagadzirisa nyaya ukati handina chikwereti chemunhu handiti terera listen kahanzvadzi listen mukwasha listen to understand right listening is a skill ndatinini otanga wagadzisa nyaya dzani dzanati zvakavakwa uri kwereta ukati handikwereti munhu ndikati une shuwa ukati ndikati hauna mari yekuvid yekulicense ukati handina ndakatobhadhira mari dzangu kwavid ndini ndikati no problem ndokutengera tiketi iwe nesheti hauna ukati that means ndiri kukuudza zvandakaudzwa sanda kuti ndazvibhiliva zvandakaudzwa handina kuti ndazviterera mukwasha imboterera mukwasha handina kuti ndazvibhiliva zvandakaudzwa handika ndiri kukuudza zvandinoziva zvandakaudzwa sanda kuti ndazvibhiliva handiona ukati wewe aiwa ndoda kutouya ndakapfeka shetiyo ndikati zvakanaka ndochikutengera tiketi rendegoya kuno cape town iwe handika ndoudza aroni apa uchitaura kuti iwe hauna mari yaaroni yacho tonyadzisa kaaroni ndiwe unoreverei nhema muchirevera mukwasha nhema imimi materera zvamakaudzwa hatika chitererai futi zvandisikuudza inini then mouya kudai kana muri tete chaivo chaivo kwete tete vekudonga musiti kana muri tete chaivo chaivo vatinoda tete vedu muchatengera nyaya yekufrom all sides period ndosaka ndaitokutsvaga ndirini tete handini ndakutsvaga iwe its just that wakatuka usingazoti kutaura nani chete mukatarisa kuti look izvozvi I can copy and paste muone machance atinotaura asuzenka I can copy and paste ona kuti temzika muchagumisira chimaiswa mapenzi hapana kuitwa mapenzi chirega ndichikudza zvemwana weyanja chirega ndichikudza zvenai mukwasha machance ako mutana suzeni ese auri kutaura nasuzeni ndinawo
handina chati handisina ndogona kutokuverengera izvozvi machatsi ako ndinawo paunongochimudza paungo achitomudza apa ndinoda kutumira mari yebhasi achitiko mwana ukandida kutumira mari yebhasi ini ndine vatete vake kaini ndanowirirana neni handiti saka anenge achitondudza zvose handitoona indouyawo kwauri kuti ndihwisise kuti pane dambudziko ndapapi pakati penyu muri 2 handitika zvinoyoda kundijinyura auye kuno kuoliveni kunoko handitika auya kuno totaurirana kuti shamwari tisu takatadzirana pakati I have information yese kutadzirana kwese kwatakaita ndinayo handitika that's why ndakati no teteka if kana muri tete chaiyoka musatore side ina antori side macha anochiziva munhu ari a straight talker asikaiti beating about the bush ka ndini ndiri straight talker saka ndoda kunzwa side rako nerasuzeni ndakariwa ndoda kuwa side rako inini Mukwasha kuti nyaya iri papi wanozose ndinodzokera kuna Suzeni handika Suzeni handofunga akuudza asi hana kuudza chokwadi akuudza kuti bhudhi wangu anoda kuti ndiye South Africa havasi bhudhi ndini ndotomutengera tiketi rendeke kuti abve kuZimbabwe auye kuno ndini ndikutomudana because ndoda kuti azoita zvanoda kuti auye kuno kwazoshanda kupi kushopu ngauye ndaitozoita ichitosangana ikoko naye ini ndoyandirwa touya tosangana ikoko ndaitoita totaura nyaya yacho yese then I will request that foni yangu yandaishandisa kuti iuye ainoti vakomana vanondiitira ndikataura navakomana magonyeti vanondiitira foni ndouya nayo yandaishandisa iriko kumba kuZimbabwe ndouya nayo youya tovhura machaka bacho wakadaro Mukwasha ari pane ndi Aaron atofona bata wakadaro hello Aaron hello mushe handikona kutofona pama missed call fona yangu ngari pa silence ndandisingainzwi uri swaswera sei yako ndaswera sei aiwa ndaswera andandi kutotaurawo zvangu nababa Beni ndinawo pafoni apa Mukwasha wangu benzi chairo ndinai pafoni andotaura naye apa uripo pafoni izvozvi uripo hake saka iyoyo ndichaisova tiri toga hedu iyoyo naiye Mukwasha naiye Suzeni toga takadaro asi ndamubvunzawo zvenyaya yekuti ko iwe sheti yaAaron yatsanuko zvofamba seni mari yatsanu akati haana kupuwa mari kana newe ndiye wakatoisa mari yake kwaVID saka imi munosvibisirewo zita romunhu hapana chinhu chinonetsa tete because inini waida kugadzira alright malicense awaida kugadzira nei kana ndisina kunge ndakabudisa mari ende ndinoringanetse here kuti tsano ndipei ndikuda malicense angu ndichizoti ndakabhadharwa mari naiyo izvinoitika ende ndakazotobva ikoko ndichida license rekuZimbabwe ndakazototora rekuda kuSouth Africa chiruu ndatoona kuti tsanotsika zvatakutamba nazvo zvisiri izvo pano pese kuVID anonzi champion Mboko nemameseji eEcocash akaimukandira mari nanhasi tinawo tsano iyo kampani kawaiti wasungwa nevanhu we-anti-corruption ndichivakandira mari ndiri ikoko kuZimbabwe wakambotara Suzeni wari kuHarare kuti ndasungwa nevanhu we-anti-corruption ndikakanda fukize mari ndaikoko kuHarare musoro kuti vanozorokolekta futi wakanditaurisa chimbomirei Mukwasha ataure Mukwasha ataure mwanangu mira Mukwasha ambotaura ini ndambotete kana ndichitaura ka ndiri kunzwa ndichitaura zvangu normally handitaura hangu zvedzongu ndotaura zvinhu zviri straight tete uzvizwa ka ishu iripo ka I introduce them kune mudhara wekuVID mazvizwa ndavaintroduca ka ndikabva ndavapa everything handina kumboti ndakavati chipedzera naye handitika then vapedzerana ka ini changu chete yanga iri guarantee yekuti no this man can and that vachiitirana vega saka ndikavataurira ini tsano notsanoendezika musamhanyire kungotumira vanhu mari ende vangasingatumirawo mari yakawanda mari yacho yanga isingatombokwana kana kutotenga kana duru chete vaitengerana zve2 kana 3 makotsi kana ndisingakanganisi even matransactions acho ka ari kutaurwa kunzi matransaction sana anenge mairi chete ndinasora chokwadi ataurako chokwadi Mukwasha taura chokwadi number 2 matransaction iwayo ka even tikakombeya
last year yacho andika neizozvika andika totaura kuti kudoraita mari then totoweya aitombokwani kana 3 makumi kana aindiudza chokwadi iye mudharo wekuVID anonziri kokauya totaura chokwadi saka iwe Mukwasha waiudzwa nemudharo wekuVID kuti tikutengerana madora pana mari yakabhadharwa. inzwai munzwa hapana mari yakabhadharwa tinganyeperana tinganyeperana ikanila ipapo chete. Number 2 sheti yanandakapfeka yamuri kuti yamakaona muzvinzwa that shirt toiyaka ndakatenga mumarondera but opposite Barclays Bank pane shop iripo mumarondera ndo pandakaitenga yandanga ndakapfeka. Muzvinzwa? Okay, just wait for me, I'm coming back. Just wait for me. Alright, triple. It's okay, just wait. Don't close the door, just wait for me, I'm coming back. Okay. Saka mazvinzwa chirekuzo takagara pasi totaura iwo tanarona varipo apa inini ndiripo wacho aripo then totaurirana tesi tovhurirana mafoni ka zvinhu zvakaitika kuchizosvika pakudai wazi vanhu ka I can see just vari motipenda inini ndakambonyarara tosaka ndizona vaive ndizongotaura poti vanhu ka asi kungopenda munhu pasina mhosva mazvinzwa zvekunzi good chete is like tererai Nai Aaron, nyaya yekuVID makamupawo here Mukwasha mari zveshuwa imi nokuti Mukwasha uri kunyazozviramba kuti takakuintroduce hai mari handina kundipa muna kundipa kana senti makatengerana doro nemunhu wekuVID. SIS MELLY kuti tizozive munhu wekuVID ka takatomuziva through iliyotsana apa munzwa zvandiri kutaura takapatsana mari andiji ndo zvingateka zvakamukotoda kuti Mukwasha nevatezara munyatsogwirana zvakanaka ndakatinyatsohwisa nyaya tidi kuti nyaya dzangu dzandakakoromora kabasa wati weeva kane zvekufamba zvichitaurwa nevanhu kunyepa chete inini muridzi wenyaya I will come ndokuudza iziri paground I will photocopy all my documents ese andandinawo ari matatu ese option acho ese nenyaya dzangu dzandandinadzo I will photocopy them ndochiti vakatsvaga the lawyer votisendera paemail even mangwana and forward them all my documents ese kwamuri muona macharges acho zvese zviri kutaurwa nevanhu zvekuti vada kundipenda nekuti hazingazenge tachena naSusan that's lie even pari kuzi pane rufu rwekuti katora mari parufu iyo nyaya ndakadoinzwawo futi nevana vanzvadzi vangu yeuchikoya wakatora mari parufu 1000 ukasiya chikwereti kune chikwereti chakaubhadharwa nabhuti vangu kokuchinzikoya wangu watora iwe hanzi 1000 paine vanhu vanotaura chokwadi kana family yenyu ine vanhu vanotaura chokwadi kana vari vanhu vanotaura chokwadi chacho kubva kuna mai otika vakanga varipo parufu nababa oti everyone anga aripo parufu I'm the one tete ndakamira parufu rwese ndichita zvese everything vafonerei aitoshuse all makombi angu ese ndikaunza transport everything ndikabhadhara mari dzese dzaidiwa dzese mashortfalls ese I'm the one who paid fonerai kana whoever akasina kundivenga
everything ndindakaita zvese even kutenga guva. Ask them kuti who akaenda kutenga guva ndiani, vabvunzei kuti mashortfalls akanga ariko kuwadzana funeral bhadharwa nani, vabvunzei ivavo vanokutarai. Kombi dzakatakura vanhu kuenda nekudzoka everything ndindedzani, mari yese yakashandiswa, some of the money yaishandiswa, imwe yacho hadzisi yakashandisa yesenderwani kwete nondendichinyepa, imwe mari yakadhonetwa ikatenga zvimwe zvinhu. Inini as the one who paid mari yeguva kuharare mazvinzwa muri kuzvinzwa chete ndikuzwa ndikuteerera kufambika kuinedown my own id yekubasa kundiunzanzi handisi kubasa right now ndiri papretoria embassy of Zimbabwe right now. Izvozvi mazvinzwa chete iwo usiku uno kuembasi here nai Mukwasha izwaika chete zvese zvamuri kunyeperwa zvese izvo kaizvo. I can't send ID yangu inini phone due to nature of my job. I can't send ID phone. Inotenderera ndozoita sei. So zvese zvamuri kuudzwa chete that's lie. Kana Mukwasha achida kuti awirirane neni ngataure chokwadi panyaya dzemalicense dzabisirwane inini tatinetsa about 4 ini kana izvezvi ndinogona kufonera mukoma wangu inini kana kufonera muzukuru wangu anobva Tonde handidya Tonde ndomziva Mukwasha wangu akatotora kuti kana baba wangu inini chipi $10 yes kuti mari yese wachatu ukatorerwa sekuru wakatorerwa sekuru wakabva wana baba wedu isusu wakatorerwa wakatobvisa mari yakawanda kuti chitunha chemufana wangu chinge chibuda mumochari palockdown iye kana mari yakabvisa imari yekudzimai oti hanzadzi yangu ikandifondera kuno kuti ndisose ndibvunze tsaro kuti mari yamaitora yanga iri yechinyi ezvinezvo vanhu vamuhondo nekutsvaga mari ATM yangu yapera wadona. Kwai imi murashikawo mota mabvuku kuti sisimeli moti zvana hanzadzi yangu Tonde kongoti Tonde. Moti sisimeli futi munhu unobuda musagaka. Sorry. Ndanyora pamisi ndinge apa ndikati komoite izvemi. Wadona ndo ATM yangu ikingi yapera. ATM yangu yapera wadona. Asi regai ini zvandichaita kandi ndoda kuona kuti unouya here zveshuwa. Ndoda kumtima ukandofonera kuti Mukwasha ndechikufonera imakanyarara imi ndomufonera kuti Mukwasha uri free nguva ingatitaure nyaya yanoti yeye haana kuzonipera zvakanaka nokuti ATM yakazokata handika kana kuti nemusi weFriday tongoti Friday tomufonera neFriday aya saka Mukwasha chetaure nyaya saka ini Susan uri kutouya wati kudii handiwaona tinzwe nyaya yachona zviri kufamba sei tuye tutaurwa nyaya yachona tine ATM kunyatsa kunzwisisa nokuti hawa wanga ufuna kunyatsa kuprepare wena wanga ubuda musaga plus itsotsi munhu itsotsi embassy usiku uno embassy kwei usiku uno kwanenge achita unoite embassy vanongoita izvozvo ndozvaanoita izvozvo zvineupatorere kuvhd anodzi koka champion rikoka ndomatsotsi ndozvavari kungoita kune vanhu vachivhara mari dzevanhu kwai muchanyara maona kuti ini naSusan tiri kuronga chiyani mamuwa Susan haaite izvozvo ende Susan ane 5 common sense ende munhu anofunga ndingamutende kana ndembemo futi kuenda kutsotsi irori munoziva rudo here manzvadzi munoziva rudo ini asi imamusikana kuti hamusikana mataura kuti Mukwasha tatobreaka kuti kwanzi muchashandiswa muchanyara mangwana ini naSusan toziva namamunzwa ipapa atonyara imimi pamamudza kuti mameseji auri kutaurira naSusan right now ndinawo atozviona kuti akapusa ifoni here SIS MELLY ipi yadi kumfonera iye futi back adi yaningira mufonere ipapo fonai ndiye mofona moti tina tete pano tichinavo fonai alright zvakaoma ende waramba wena kwai mari ipi ndindakadowedzera mari yangu hawaramba anorwara stereko tsotsi ende dai ndaizviita ndiri ndegaka zvazvitori nani
kuriva ichi akata achadai akukatira imimi munhu ari kunyengedzisa Susan ndichataura naSusan mambondisendera ndichataura naye mangwana Susan asambodzokera kusvinai nokuti vakadzi tinonyengedzedzwa nechinhu chidiki munomuwa kutaura kuti aiwa ndibabe mwana wangu regai titaurirani ndo zvaanoita anodaro zveshuwa mukatizondisana nehanzvadzi yenyu regai ndichataura naye Susan mangwana nokuti ambondisendera zvake mameseji nhasi ndichataura naye mangwana ndokuudzai but iye uyu Mukwasha tiamu ndichataura naye ndogano yatsa kumuvhevhedza ndomusofta Friday tomuataka tomubata kana zvichiita nda kumubata Susan ari pasaidi ari pane imwe foni Susan achizvidayirira izvozvo ndochokwadi Susan ari pasaidi iye achitaura ona Susan futi ndokuti nzo nyaya yachona zvazvairi oraiti hanzvadzi saka ndokubatai mangwana taura naye oraiti hanzvadzi yangu Mukwasha naye saka ndochinja here caption yangu ndoti Mukwasha Mboko pati yanga iri pati 3 yanga iri Mukwasha Mboko pati 3 kai because vanhu vakutaura mwanenge vachizouya nevamwe vari kuYouTube vanozozviona zvazvimunya paya ndichandochinja caption kai saka ndochinja caption kuti Mukwasha Mboko pati 3 handitika then ndochidona ndodzoka nenyaya yedu yanhasi inove ichachemedza vanhu handiti ndoita sekudaro handitika ndizvo here kaisi ngatiwiriranei pati 3 ngirozi tando hanzi iyi ngaite pati 3 pati 3 right saka zvayave pati 3 tozoyani pati 4 neFriday apa saka ndakudropa guys musainda ndongodropa ndochinja caption ndodzoka handika ndongodropa ndochinja caption ndodzoka saka musainda stay tuned